Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Starangura kuberekwa DJ Sparks Zimbabwe. Ndiri pachivhitivhiti chiri health. Chivhitivhiti chisina maside effect. Tinokuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinosiririsa, dzinorwadza, dzinogumbura, dzinodzimba mwoyo. Seni yandinayo. Ndine video yandakuratidza guys kuti wairo video na Holyten ranga ari Kunhamo kwa backing vocalist wake anaitwa JD. No kana pananga sikaziwe nyaya yacho kuchichaka zvakafamba sei chichakaitika. Vakaita tsaona musi weSaturday kanitsokanganisa vachienda kushow kuBulawayo. Then mfisi yakabva ashaika. Zvinova zvinosirisa tichingoti rest in peace JD. Tichasanganiswa futi nenyasha dzaMwari. Guys, you know, dakwanza video but before satakuatidzai itsike yedu paZim Reality ITV kutanga kusimbisa nekumhoresana nevatakosvika mupanapa muzuva ranhasi tobva tavasimbisa kuti guys musabve panapa musasubscribe Zim Reality ITV. Well, I'm taking back treasure like Wangu, Babi. He taking me back like what's happening, my team. Sego, my team. Sego, my team. These days it's time me to put it. Guess what my one be for town. These days it's not me to push it. Let you down one this account. Doya to Jimmy to push it. Doya to. Come to that guide over pressure. Come to that mind over metal. Come that to see the town which is about to that dog of Jessa. Come to that Jessa. Come to the patient, come to the payment. Right, ndifuna mangozvono guys kuti situation yakaenda kumira zvakanaka, situation yacho ikutoserisa zvo zvinorwadza kuti munhu anenge abuda achiti ari kunoshava kunotsvaka mari then odzoka coffee zvo zvinosirisa zvo zvinorwadza but still chenjedzo yangu yandoramba ndichidzoka ndekuti guys after maaccident ese anenge achiitika zuva nezuva ngatitry by all means kuti tidrive kuenda mutyayiri anenge aine chitambi uyezve totry by all means kuti titeedzere mitemo yemuroad, totry by all means kuti titeedzere maspeed limits anenge ari pamugwagwa yedu. Ndonyaya ndinayo because mavhidhiyo atinoita tinomaita kuti awane dzidziso kuvanhu because JD atorwa pake ashanda pake zvakwaari naMwari wake asi isusu tasara ngatitry by all means kuti tiprotect upenyu, tiprotect zvinhu zvakawanda zvatofanira kuti tiprotect. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is